Yedu, Afrika yedu, tichaverenga mirayiro yaMwari ine gumi, Exodo 20 kubva pavhesi 1. Zvino Mwari wakataura mashoko awa ose akati, Ndini Jehovha Mwari wako wakakubvisa munyika yeIjipita muimba youranda. Usava navamwe vamwari kunze kwangu. Usazviitira mufananidzo wakavezwa, kana uri mufananidzo wechinhu chiri kudenga kumusoro, kana wechiri panyika pasi, kana wechiri mumvura pasi penyika. Usapfugamira izvozvo kana kuzvishumira, nokuti ini Jehovha Mwari wako ndiri Mwari une godo, ndinorova vana nokuda kwezvivi zvamadzibaba avo, kusvikira kurudzi rwechitatu norwechina rwavanondivenga. Ndichiitira nyasha vane zviuru zvamazana vanondida, vanochengeta mirayiro yangu. Usareva zita raJehovha Mwari wako pasina, nokuti Jehovha haangaregi kupa mhosva unoreva zita rake pasina. Rangarira zuva reSabata kuti urichengete rive dzvene. Ubate mazuva matanhatu uite mabasa ako ose, asi zuva rechinomwe Isabata raJehovha Mwari wako, usatongobata mabasa naro, iwe kana mwanakomana wako kana mwanasikana wako kana muranda wako kana murandakadzi wako kana zvipfuwo zvako kana mweni wako uri mukati memasuo ako. Nokuti namazuva matanhatu Jehovha wakaita denga napasi negungwa nezvose zviri mukati mazvo, akazorora nezuva rechinomwe. Jehovha wakaropafadza zuva reSabata akariita dzvene. Kudza baba vako naamai vako, kuti mazuva ako ave pazhinji panyika yaunopiwa naJehovha Mwari wako. Usauraya, usaita upombwe, usaba, usapupurira wokwako nhema, usachiva imba yowokwako, usachiva mukadzi wowokwako, kana muranda wake, kana murandakadzi wake, kana nzombe yake, kana mbongoro yake, kana chimwe chowokwako. Kudzai Jehovha! Kudzai Jehovha!